wa musha we makomedi uyawo uchinge wasu wa smile uyawo pano pane fu bagage uyawo ekuti ubogara uchifairwa dino kupase makadie nyu prophetess tiripo makadio sister paine tiripo tinotenda mwari makasimbe here mama tiripo makadio sister go aiwa tiripo prophetess muchiona takushedza ipanuka hapana ombomira mushi Kochiko futi na sister Paida. Ndine mwana wemunini wangu akauya marume suru. Okay. Nisuro takatika gara pa veranda ndobva papinda maprofita 2 aitano na matrava. Saka akatikumbira kuti atina matiri ndobva tati ah ko kuna matrava pane chakaipa here. Aiwa hapana chakaipa sister Paida. Ndakuti mwari wati kuna mata ndi umwe chete. Ndobva tabvuma kuti vatina matiri. Wanu wacha akati achingonobata musoro manetsa imama. Akanna kurirwa kure uko achinowira pasi ndakashezoti idimoni rakaita sekozi inini hanguka asanda mbona dimoni rakadaro ndakamanya kuti ndinomubatsira mama ndakatutadza kubata kuzi anga kutogwina gwina apo furu zvaringera kuita mukanwa zvese neropa mama mumwe wacho hana kana kutozotina matiranga kutomhanya kuti abatsire mumwe wake vakabva sumudzana ndobva vatoenda mwana wangu zvino asara akutatarika nedimoni ndashaya zvino kuti ndobata papi kuzi anga kutorwisa inini izvezvi izvi zvangu zvese izvi mama zviri kuita kurwadza chandakakwanisa kuita ka kutongomubata ndobva ndatosunga netambo ndobva namuvharira muspell izvezvi hana kana chikafu chaakadya kubva nezuro pazvakaitika ndakangomukira imomo shikaraba kete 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 Rango kete rika kokika ria kokikaka. Sister Baida. Mama. Masvika pa bus stop. Amen. Hakuna dimoni rinomira pamberi pangu apa rikasabuda rikaenda. Amen. Dinorayira madimoni asachienda kwakabva. Arikupi? Arikupi musikana uyu? Imo muspea mama. Right. Ngauye. Oh. Oh. Shiki ra. Mutore. Oh! Ori. Rita. Ai gone kumutya kana? Haine simba ndimona. Ah, patirere. Aita mwana mudiki. Aita mwana mudiki. Yes, dimon. That's taboo. You have no grave nose, why you go to yes, dimon? Okay. That's taboo. That is taboo. Shinya! Rita! Fine! Visa chambwe. Kwa visa chambwe prophetess ati somugona. Ah, im. Ndikumuti visa chamba, ikone kuda kutya dimoni mani. Munari panyembe mukachare kutswa kuda iso. Ndikuti visa iti ipo pana mapana zvano kuita. Musuno kuri higa. Iwe dzikamba. Dzikamba. Fire! Chakupera! Tiri kukuraira iwewe kuti go! Right now I say go! Prophetess. Kuti profetesi kudiko. Prophetess.
profetez. Profetez, sorry. Cum promunda, mă trebuie cu pesă. Imam gone una mata mega. Am gone una mata mega. Imam nya zo zo di dura ko gomora sti u ko kuma hundi dzira muna kadai so. Madi ku munza chango bo gome muzo ne nda mo ngora ngora baba. Profeta ndi me muri muno mwari. Chungu muna matire one zo arpiti. Ine ndi ni muno mwari mi muri vanhu vari. Ani zo na mwari mi. Na matire munhu wezo. Right. Eu ndo ngo zvida zvitango kangwara stereka. Ma chido changa ne kurai iwe. Kweni ni mandiva varire chiko kuti mumuro ngura mamje kwandi ndega na china matandegera ndo vango chiti wo faya faya. Ah, profetesa ina nomba vena na mate ndi mamje na mate muno mwari na mate kai. Mamzungu na mate wa rani mamje ti faya faya mi sister na wo ni ta. Ndo te kweni. Sana mami na wo ndu ndu ndu. Subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe! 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 Kuseka kwa taita vatombo funza zirimo. ANP ino tishutira mafilimu. NB Films kufadza vanhu mutemo. NB Ndoya Ndoda TV yodi wakana na baba.